levels this Stana mushure mekunge anzwa ngoma yaStana yehip hop adedzera kuti vakomana yamunoti Zim hip hop boys haiko yakafa because anzwa ngoma yakaimbwa naStana, so which means ari kumuseka kuti Zim hip hop yakafa. Ari kudedzera kuti isusu paZim dancehall tisi tiri kurira mumastreets nevamwe vanhu vadedzera kuti haipapo wataura, vamwe vari kudedzera Stana ngaamire, hapana zvaanoziva uyu akapera kudhara. Saka nyaya iripo ndeyo guys, inonzi hondo yemarudzi. Levels auya futi, as you all know levels ari kumira naEnzo. Last time handanga ari Enzo versus Holy 10, saka this time levels ari kuuya vachimira nenyaya yakaita seyaEnzo, asi Stana ari kuuya nenyaya yake achimirana naHoly 10. Ndo nyaya iripo. These guys are always fighting. Saka imi guys please comment down below mutiudze kuti which one is which, ndeipi iri kurira kudarika imwe muZimbabwe, ndeipi iri kurira kudarika mumastreets, because varipo vehip hop vanofarira hip hop, varipo veZim dancehall, asi manje levels auya akaseka ngoma yaStana, of which Stana azopindurawo hake, but levels atoiseka akati ngoma iyi yakadhakwa, what's all this. Ndi levels adedzera kudaro nevanhu vakapindurawo vakaseka vakati apa wataura chokwadi, hip hop yakapera kudhara. So please don't forget to subscribe.